Good evening and welcome to ATV News. My name is Shalima Lawson. Despite recent attempts to raise awareness of child labour, many children in Zimbabwe, especially orphans, continue to face physical abuse. Muchaneta Chimuka reports. Kunyangwe zvazvo kuine mitemo nemasangano anorwira kodzero dzevana. Vana vazhinji muZimbabwe kunyanya nerera vari kuramba vachishandiswa mabasa akaomarara nevanovachengeta. Izvi zviri kukonzera kuti vana vagumisire voita zvinhu zvakafanana nekutiza misha yavanochengetwa, kukurumidza kuroorwa kana kusiya chikoro panzira. Anosuka, anonzi fanika muno muHarare unonzi kwachinzi ngaite juti mwana mudiki anoita juti chirudzii. Haribudi zvejuti racho nekuti zvinongosara zvakadaro, uchadzokorora futi wame kana ari wako. Kana ari weumwe wauri kutodaro, aiwa unenge uri kumubetsera hako. Vamwe vabereki vakatsanangura zvavanoona sekushandiswa kwakanyanya kwevana. Yokutipwa mwana kane 10 years kana kuti kana 7 years kari kunzi takura bhagi toenda kuti gayo kure kure kune mamheno makilomitas mangani. Zvinhu zvakaomarara kuti mwana iye anga achidi achienda nzvimbo dzakareba kudaro. Nouyewo zvemamwe mabasa atinoona kuti tingangoti hakusi kuomesera vana. Tinoda kuti mwana wedu adzidze kuti basa iri kuti sikawo mapureti, tsvairo mumba, mabasa mamwe anenge akatirerukei pamwana ari kubva pateni zvienda mberi. Richard Mawe anotaura nezvematambudziko anounzwa nekuda kwekushandiswa kwakaomarara kwevana. Kumisira akuita depression, asa concentrate even kuchikoro, kana paanosocialize onovamwe zvinenge zvava kunetsa. Nokuti anenge akungo zvaisodeta, asisagonowo kuitawo zvinoitawo wazvinotarisirwa pavana vezera rake. Maria Mahani akakurudzira vanhu kuti vachengete nekuwanisa ruzivo kunherera. Zvinotoda kuti kunge kuchiitwa kuitwe maworkshop ekuti waya vanonge vari kuchengetedzwa nherera dzeizi wadzidziswe pamwe chete nenherera dzacho idzodzo. Dzingewo dzichidzidziswa kuti dzinge dzichiteerera kana kuti kuendeswa kuchikoro, dzinge dzichibvuma kuenda kuchikoro. Zvisinei, vamwe vakashora vana vanoramba kudzidziswa mabasa epamba, zvinova zvinokanganisa raramo yavo yemangwana. Umwe haagoni kugesa, umwe anotadza kusuka, umwe anotadza kutsvaira mumba. Handiti zvinhu zvaanofanira kudzidziswa ari mudiki. Gore negore nyika inopemberera zuva guru rekudzivirira kushandiswa kwakanyanya kwevana, World Day Against Child Labour, nomusi wa12 Chikumi. Ndini mutori wenhau weATV, Muchaneta Chimuka, ndiri muHarare, Zimbabwe. A group of women in Nkulumane, a high-density suburb in Bulawayo, have ventured into money-making projects to improve their livelihoods. Chris Bentavura reports. 20 women, including widows from Grengara high-density suburb in Nkulumane, have embarked on brick molding and horticulture projects to sustain their livelihoods. ATV caught up with the women who were upbeat about their projects. Project lazy establishing about mama of the community. Sibone kufaneluti sibelayo since Sapio Isborani, so we wanted to make use of Isborani lazy and at the same time is a like financial. Project Tayamba is in a green color. Tayamba chokuti tofuna kuti ititandize mukati mamoyo wathu. Monga ngatise mazimai amu Girinkara tifuna kutandizira. Kutandizwa pogurisa zvinobva tizayamba kurima pandu zarima mafrauzi, tizarima ndiwo parive navache aribe azimuna. Tatichifunga kuti tigone kuti tirime maflowers paground redu rineri. Kana tarima maflowers yatei takatarisira kuti tigozowana kufundisa nherera dzedu dzatinadzo mudzimba dzatakasiyirwa. The women received assistance from a local councillor, Ernest Rafomoyo. Vambana sonke saforma iproject lei yokuchaya izitina. So yekuti nje sava nenhlanhla ngapo ucouncil wasifakela safakela isibhorane iWorld Vision. So sasesihlala nje sabona ukuthi into engasisiza njengabantu aba ukuthi lathi sincedisane, sincedise sizincede ezindlini zethu ukuthi senze lathi okwezandla njengabomama. Ancela tingathi ndiyakatiwandira nzvimbo yekuti tiite izvi zvatoda kuita. Rafomoyo narrated how he was touched by the plight of Glengara widows. About the widows,
who are caring for their families. So we are trying to have them have a source of, after they are after growing some flowers here, then maybe from the income of the flowers they will be maybe able to cater for their children, buying some small grocery access books for their children, who are going to school. Reporting for ATV, I'm Chris Bentavra in Glengarra, Zimbabwe. Marondera residents are unhappy that fake honey is being sold along the Harare-Mutare highway. Jairo Saunyama has the following report. Unsuspecting residents in Marondera, 60 kilometers from Harare, have fallen prey to roadside vendors who are selling them fake honey. Residents who spoke to ATV claim the vendors sold some honey-like syrup, which they fear may cause health risks. They buy syrup, place a syrup in Gaba and they put uchipam soro. And when you go home once, you sugar egg, a pananis, which is our competition. Uchu Nagatombo, Utenga, and I want to tell you which we fake. When you walk up, you want a sugar, no sangans and sugar, who takes around the motor, which can about 10 one and get out of one sukashi. The vendors dismissed the accusations, claiming that their honey is real. Uchu, what you know, one got his Utengas at Tiripa Road. Tinengeta utora straight kubva mukoko wakadaro atina imwe edition yatinoedera satinoita kana tamora uchi wedu tinokwanisa kuhwisa panoita zvakafanana pane pazuva kana padhuze nemoto kutese chando chakawandisa tosvina wobuda topeka mabottles toenda nawo kwatinotengesera. Despite the allegations, the vendors continue to record brisk business, especially from motorists and passerbys. Kwazuva tinogona kutengesa mabottles anokwanisa kuita kana 20. Ndokunge macustomer akatiwande kana ari mashoma tinongotengesa zvinoenderana nemacustomer anenge akatiwande zvakaita sei. The vendors have been in the business for many decades and up to now are still selling honey, whether it is genuine or fake. It's only the consumers who wield the power to retain them in business. Reporting for ATV in Marondera, Zimbabwe. Join us again in an hour for the next news bulletin.